Tanya uyo. Ndoto ngoito Tanya ari kupi. Kasumudze musoro akakutarisa nokuti Mwari unenge wakuisa pamusoro soro. Hamutotombodinzwa maizvi nditore nini. Ngavakuonema pamusoro soro. May God establish you. Ati Mwari ngaakuestablishe. Mwari ngaakusimbise nganyatsokuestablisha zvokuti vavengi vako vanongoti zvakaoma. Vanotaura kuti ngoti zvakaoma. May God establish you. Ladies and gentlemen, I want you to understand that Mwari wakatendeka is faithful. He is forever faithful. Are you hearing me, somebody? And our deliverance is sure. Psalms 91 verse 15. Our deliverance is what? Sure. Marune zvafunga. Even online marune zvafunga kuitira vanhu vake. Don't be left out. Sabatwe tradition. But zvipire kuna Jehovah. Are you hearing me, somebody? He shall call upon me and I will answer him. And I will be with him in trouble. Amen, amen. Are you hearing me, somebody? And I will deliver him. But he's ready to deliver you. But Mwari are ready to. You're not hearing me, somebody. No matter the trouble that you are going through, he is there with you and is ready to deliver you. Saka Mwari urikuda kukusunungura. Pavachagara dare, vachikugarira dare vachitaura nezvako, Mwari unenge uripo nekuti Mwari unoda kukusunungura. Pane kakatarika ndaona zvakuzipo. Vanhu vari fun. People are so fun. Discussing. So, chavasingazio ndichokuti kune nzeve dzinovhurwa. Wonzwa zvavangotaura. Voice munyika yamwera hamuna chakavanzika. For your own information. Tipe ungonzerwe ndotanga. Are you okay? Kubisa. Neta. Asongorubaza. Ngari ngakusibisa. Sometimes when I tell people that I'm a mystery, they won't understand. Mystery, yes, mystery. Why do you have a mystery? Don't know pinda, but I'm going to fungire out panopindo. And be witnesses. Anachitaura also nego ripo. Hawakuoni ripo. Chizwa nyanza kutesi zawada. Just being a mystery. Yes. Achidzanga. Yes. Achidzanga was not nanto kuumba madeko. God make us mystery. Sometimes. Amen. Apozo kwasatadzaro unokwata. Samara nengwadza anokuvhura nzeve. Anengwadza anokuvhura maziso. Anengwadza anokutransporta. Anengwadza anokuendesa from one place to the other. Takararamba mwiri maibani. Mona motoro umwende
like kanyaka ngaitaurwa kutsiku ndangoseka zvonomuti let them talk. Suit yourself, Mr. Matsike. Suit yourself, Mr. Matsike. Why would it be Mr. Matsike? I don't know what to do. You will get it. That's what the world is. Fun. All right, I don't know Mr. Matsike. But also, what do I want to see? There's someone I want to get married. Take your envelope, put something in your envelope. When you're out in marriage, by envelope yako. Uendesha kuna mfundisi wako, apostol wako, evangelist wako, pasia wako. Kwa uchawa hapa envelope hiyo vachaziva zvokupita vachakurilisira grace. Ewe mari yakwanisi kuita kuno because iwo handikuzive mari yakwandiipa saka dzosera kupi wozi iyo wanakidzwa nokuti wandinzwa ndichiparidza patiktok waona kuti time yandaparidza vanhu vamanifest wakuti wauda nyasha dzemereji handina nyasha dzemereji yako enda bheki kuna mufundisi wako ndobva yatakura bva yadoiswa pane imwe platform zvikanzi vakatoti tanzitsvaga seed ye3000 seed ye3000 ndobva azodzoka ndashaya seed yaya makatanga kuti seed ipipo iyo anofunga kuti nemari utotambawo nhamo iyo usandokuti find something haundopiwa nyasha ndoda kuti ndikupe nyasha ndokupa nyasha ini kumweka ndangokuti ndakupa nyasha dzemereji handikuzive ndasangana newe nhasi handobvokuziva une mufundisi wako ndiye anofanira kukupa nyasha akutoti anzi vanhu veshe manzi maoverseer kuchechi kwedu ende vafundisi tiri patime vafundisi vekuchechi kwedu kwacho havaiti vanosarudza what guys, is it really necessary? Why don't you do zvandakuudza kuti ita rinoita zvakati? And if you are greedy, unopesa kuti ngadziwe kwandiri but zvinobatsire kunyatsoya chinja uziva kuti hapana chiri kumboenda kwari. That's people for you. Because God forbid you. Saka when you marriage yacho inomanifesta pakadaro. Notambura. Because the simple instruction kungoenda unoita zvakaurwa enda unodzokera kuna mufundisi wako unoita izvozvo. Kana ukaisa 10 rand ndiwe kana ukaisa 20 rand ndiwe zvako uriwo izvo. Wokunamatira zvinhu zvako zvoita sei? Zvinhu zvako zvofamba. Saka vanhu vatizorohwa nevanhu vamwari vamwe vanobva vazoti chii? Because vanenge vatona kuti mapenza. So iwewe semwana wangu ndoda kuti ukure wakangwara. Hauna kukura wakadziva. Plus hakungodyiwe kumba kwese kwese. Be selective, hakusi kwese kwese kunodyiwa. Handiti? Wamwe unodyara kwese kwese mosvika wototi kapu. Ini. Zviitwe izvozvo. So I want you to understand that God's deliverance is to bring us the hope, joy of salvation. The hope and the joy of salvation. Zvakanaka kusvika pari kuminiswa paTiktok, especially TikTok. But gona kudisena, ndozvandokuti ndakasangana vakawanda. I want you to understand that God's timing is perfect. Mwari haafe akarasika nguva. Yongatoda kumhanyisa nguva yaMwari, but Mwari anoziva nguva. He knows the perfect time. So usarasike pa perfect time yaMwari yekukudeliver. Don't rush God. Era iripo maifundisa kuti vanhu vazhinji vanoda kumhanyisa Mwari. A lot of people muri kukombita, and yet you are not supposed to be committed. Are you hearing me, somebody? Kutosiyana kwakaita mazita enyu. Nonzani
Kuti ndatinonzani kuti inini. Nonzani? Sone kapega. Kaka mupinde ubhuru ere kapega. Akazati. Anza akazati. Tarutochekera kupinde ubhura. Tomba mabhura ne. Kwete wana ne. Tora bekira kutora. Tato kureka kesi angatikado tubate mabhuru ipa. Newe online no kureka kesi singado tubate mari dzine musoro. Even here